makadini yenyu muri yeZimbabwe. Ini ndoitwa zita rangu ndonzi Leonard Gwaze, ndiri muzukuru wasekuru Ndunge. Ndinoita zvekubatsira vanhu nechivanhu uyezve nechipostori ndinosanganisa. Ndakatanga ndiri muprofita ndichibva ndazosimbiswa nasekuru Ndunge. Ndakashanda nasekuru Ndunge, ende sekuru Ndunge ndo kwaberekwa amai vangu. Ndiri kushanda kwandinoita, ndinodzora zvinenge zvabiwa. Ndine rukau rwokunamira central locking, kana mishonga yebonde, kana mishonga wekudzora umhandara vaya vanenge vakavhiringwa vachiri vadiki. Kozouya kugadzirisa dzimba, vanhu vanenge varambana vaya vachida kudzokedzana, kana kuti munhu une munhu waunoda kuti mugarisane, ndinogadzira zvichiita izvozvo. Anenge akatorerwa murume kana kutorerwa mukadzi, kusimbisa mabasa kana kusimbisa maprofita, zvese izvi ndinoita. Sick, BP, kudonha, zvese ndinogadzirisa. Kugadzira musha ndinoita zvese izvozvo. Go back to sender ndinoita futi zvakare. Kurapa vanorwara zvakutipinda nekuti munhu wacho ari kurwara nezvechivanhu here, ndinogadzirisa zvichiita. Dambudziko rekumwedzi remadzimai ndinobatsira futi zvakare. Kubvisa mazai emheni paya panenge parova mheni ndinoita futi zvakare. Kurivenja vaya vanenge vachida revenge zvinotipenda nekuti akaparirwa mhosva yakamira sei. Rukau rwokunamira, zvose izvi ndinoita, ndo mabatsiro andinoita. Ndinova ndakabatsira vakawanda, handigoni kudoma nemazita asi vanotine mukurumbira wakanyanya, nekuti tine mafuta egora uyezve musoro wegora. Zvese izvo ndinobatsira zvichiita chifembera fembera, zvese ndinazvo. Kozouya sandawana, mafuta esandawana ndinawo. Mamwe atorimo mubhegi ndogona kutaridzai. Aya mafuta esandawana, kuazora unenge wakutoona zvakapfurikidza, kana tsono chaiyo unenge wakutononga. Mamboti musoro wegora mukati mafuta egora ndizvo? Musoro wegora, kune vamwe vaya vanotora musoro wegora unochererwa pamasowe kuti pazoprofitwa zvakanyanya pamasowe ipapo. Kozouya aya mafuta direct ndiye sandawana akasangana nemafuta. Kune vamwe vaya vanenge vavhiringidzwa, vanhu vanenge vabatwa chibharo varepwa, oda kuti achizowanikwa apa anenge abatwa chibharo achiri mwana mudiki, oda kuti adzokere uvhijini umhandara. Pane mushonga wandinawo wokuti unomwiwa wokuti anodzokera umhandara. Ko kana munhu akauya achiti ndakaromba asi handichadi kuti ndirambe ndichiita zvekuromba izvi zvekushandisa, munovabatsira uye munozvipedza here izvozvo? Ndinozvipedza. Pane vakambouya here uye vanga vane makesi zvakaita sei? Varipo vakatombouya zvekuti makaenda papeji yangu kuYouTube pakanzi Muzaya Ndunge, mavhidhiyo yangu munogona kutoona akati wandei. Pane mumwe mudhara wandakabatsira wokwamurirwa, akauya nevana vake achitaura nyaya yake yekuti ari kunetsana nevana nenyaya yeurombwa, ende akabvuma urombwa hwake. Makatarisa paYouTube page makarequesta pakanzi Muzaya Ndunge, makatarisa ipapo pane mudhara wechikuru so akatouya nezvinhu zvake. Pane chikwambo, paine nyanga, paine chimwe chemubobobo chanoshandiswa kuataka vakadzi. Zvose izvozvo takatozozvipisa zvinhu izvozvo zvikatopera. Alright. Saka mungati mimi vanhu maclients amuri kuwana, tisingatauri mazita, vanhu vari kubva kunzvimbo dzakaita sei? Maclients andiri kuwana vakati wandei. Vamwe vanobva kuSouth Africa, vamwe vanobva muno muHarare, vamwe vanobva mativi ese enyika, nzvimbo dzese dzakasiyana siyana. Vanoda kubatsirwa, vari kuuya vachibatsirika vachipona. Saka munhu angada kuzokubatai achida kubatsirwa nemi anokuonai kupi uye anokubatai sei? Ini ndogara kuEpworth,
makasvika pachance tiri muna Chiremba Road, ndiri area inonzi Theological College. Namba dzangu ndogona kukupai 0774 636 013 ndodzebhat zenet 1 0714 606 720 ndo manamba angu andinoshandisa. Alright. Saka mataura kuti mumwe muri muzukuru wasekuru Ndunge. Saka toti ndimi masara muri sekuru Ndunge here kana kuti kune vamwe vana sekuru Ndunge variko? Kuna sekuru Jabu variko kuChipinge vanobatsira, kozouya mainini zvakare vari kuita zvekubatsira izvozvi, kozouya ini ndiri kuita futi zvekubatsira izvozvi. Saka toti muri vangani? Muri vatatu? Vatatu. Alright. Saka munomboshandira pamwe chete kana kuti munoshanda makasiyana siyana? Tinombosangana tichionana, tichidzidzisana, tichipanana mishonga kuti uyu mushonga ndiwo zvakati semhuri imwe chete. Asi mese makapiwa tingati toti chipo ichi here nasekuru Ndunge? Mati kudini? Tingati mese makapiwa chipo chekubatsira vanhu ichi nasekuru Ndunge kana kuti makazotangawo vachinge ivo vatoshaya? Ini ndanda kutanga vashaya, before vasati vashaya ndaitoita basa irori, ine ndakatomboshanda navo vakatozondisimbisa. Vana vanga vasingabvumiri kuti vana vavo vaite basa irori, asi vana vakazosara kuita basa iri, ivo vashaya. Alright. Saka munombodaidzwawo here kuenda kunobatsira kunzvimbo dziri kure? Bongo tinodaidzwa. Nzvimbo dzipi dzamakamboenda? Kuna South Africa, kuBotswana, nzvimbo dzakawanda. Saka panyaya dzekubatsira idzi mune here vamunoti imimi ndovamunoyemura kuti musvike palevel ravo? Ndinoziva kuti kune vamwe vakawanda-wanda, vana sekuru Banda, vana sekuru Tasvu, vana sekuru Haniko vakawanda-wanda. Imi munoona muri palevel ipi pakubatsira? Inini handingashora hangu vanhu vose vanobatsira, asi level yangu inini, level yangu ndiri pamusoro kudarika vese. Vese nokuti zvandiri nazvo inini zvandakasiyirwa nasekuru Ndunge hayo havana. Inini ndinazvo ndakapenga kwete zvekutamba. Ndine mhando zvimwe nezvimwe uchikutongoti zvazvo vanenge vasati vaona, vasati vandiziva, ndo vanenge vasati vandiziva, nekuti vese ana sekuru Tasha havana asati vamboita zvekunamirana kwevanhu. Inini ndakanamirisa vaya vegoromonzi vekunamirana vaya, ndini ndakasota vakanamirana. Ndini wokugadzira uya mukwemo nawokukwenya abafoni, vakawanda, handaita zvakawanda zvinooneka. Ndini wokumbobvirisa bhegi repana 43 gore riya ndokunga 6 years ago, rakanga rabiwa, ratorwa nemunhu aenda kuSouth Africa, bhegi risiri rake, ndakasota. Izvo ndinosota zvichiita izvo. Mataura nyaya yonakidza mambopa zvimwe zvimacases amwe makamboita samakambotaura apa. Muna amwe here amungati imimi anonyatso kuratidza kuti imi mune simba rinonyatsokunda vamwe vanhu vese? Maybe mungati pakuti kesi yakadai ndakabatsira munhu akadai. Handina akawandisa zvokuti kana vanoda kuda kuziva nezvangu vazhinji ngavatarise mavhidhiyo yangu ezvandaita. Ndine mumwe pana Copacabana wandakabatsira avharwa motikari yake. Vhidhiyo iroro riripo futi paYouTube, rokukwenyesa munhu wandakakwenyesa. Makaripesta pakanzi Muzaya Ndunge, munoriona vhidhiyo iroro paYouTube. kuFacebook ndiriko. Alright. kuInstagram ndiripo, kuTikTok munondowana futi, pese pamunondowana. Mazita rangu ndi Muzaya Ndunge. Muzaya Ndunge makangorikwesta pakanzi Muzaya Ndunge. Inobva yabuda kwese. Inobva yabuda kwese. Alright. Zvakanaka.